SlyMedia Tv yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. SlyMedia Tv mandichinjira ang madreams. Sly yauya SlyMedia, Sly yauya SlyMedia, Sly yauya SlyMedia, Sly yauya SlyMedia. Kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya. Chinangwa chemwanakomana waMwari ndechekuti akainga kuti vanorwara vaponeswe, vane matambudziko vadzikinurwe, vasina vana vawane vana, vasingafambe vafambe, mhetamakumbo dzigone kufamba, vave nemaperembudzi sekuziva kwamunoita vagone kunge vachifambawo. Sei ndiri kudaro? Nhasi uno muchirongwa tiri kunzwa kupupura kwehama neshamwari. Vanagogo vandinavo mustudio vachipupura kunaka kwaMwari mukati meupenyu hwavo mushure mekunge vabatsirwa kuburikidza nesangano raMadziBaba Petros rinobata riri kubhindura rinonziro New Canaan iri Joan Masowe yechishanu. Ine zita ndinonzi Silvester. Tapfuma nei inonzi uyaone ugodzokera panapa hazvipere. Ndosaka tichikukurudzirai kuti mufollowe mapeji edu, mulike mapeji edu, uyewo zvekare musubscribe paYouTube channel yedu uye nemachannels amuri kutiona ese iwaya. Pari zvinezvi regai tichingamidze vadare vedu vatiinavo tichitanga naMadziBaba Petros. Makadi zvenyu baba? Tinofara babo wedu makasimbawo. Tiripo kana mukangotitiwo baba Sly zvinoita. Makadi baba Sly. No. Tapinda muchechi menyu saka totoremekedzai. Ende tinoshandira tiri muno. Tinoshandira zvinhu mukuona kuti krawa yakazara nevanhu. Vamwe krawa yedu vamwe vari kuBritain, vamwe vari South Africa, vamwe vari kuAmerica pakrawa yedu pachechi. Aiwa tinofara zvikuvere muchirongwa. Tinoda kutenda Mwari. Tinoda kutenda Mwari. Tina gogo vari parudyi paMadziBaba Petros. Gogo manga muchitiudza zita renyu imi, imboritaura mega. Tonotaura riri paikokeshi chairo. Ndiroro rokunzi finance. Finance ani? Mponda. Finance Mponda. Saka mutara akafaka kuMadziBaba anotoanoshandisa nickname yako iwewe, zita rako iwewe, sesinemu. Microphone yenyu irambe iri pamuromo saizvozvizvi kuitira kuti vazukuru vakunzwe. Handitika tinotenda Madzimai finance, todaro handitika. Amen. Mwari ndiMwari wakanaka. Tichadzoka muchitikurukurira hurukuro yenyu handiti. Tinotenda. Regai ndiende pane vari pedyo nemi zvekare. Makadi amai? Tiripo hedu makadiwo. Iyi ndonzi MadziBaba, ndatinodza MadziBaba Sly. MadziBaba Sly. Nhasi ndonzi MadziBaba Sly. Tiri kutaura nani nhasi? naJuliet Chikwaira ndichibva paChiwesha. Pachiwesha. Ichokwadi. Aiwa tinotenda Mwari ndiMwari wakanaka. Nhasi masvikawo kustudio kwedu kuno. Ichokwadi. Aiwa masiya vamwe vakadii? Aiwa vamwe vanosimba havo. Handiti? Ichokwadi. Aiwa tinotenda. Regai vateereri vanagogo vandinavo panapa handiti. Vari kuuya kwamuri vachiuya kuzopupura kunaka kwaMwari kuburikidza nebasa riri kubatwa nemwanakomana akatumwawo naMwari kuti aite chikamu mukati meupenyu hwako, inini nevamwe vatiinavo mustudio, kuti tigone kuona kuti tingararame upenyu here hwatinoda hunotinakidza, kwete upenyu hwomisodzi, upenyu hwokumanikidzwa. Tina MadziBaba Petros muno. Mwari vari kubata zvakadii kubhindura baba? Kuziva kuti mauya nematestimony vamwe asi toda kumbotaura zvimwewo zvatisiri kuona isu tisingaswere kusangano reJoan Masowe echishanu paNew Canaan kuTrojan kubhindura. Mabvunza mubvunzo wakanaka chaizvo. Basa raMwari riri kuitwa. Zviri kuitwa zvakawandisa. Kutozvitsanangura tinogona kutsanangura zvimwe zvisizo tichipotsanisa. Asi basa raMwari chairo riri kuitwa kubhindura nekusiri kubhindura. Ndine vamwe vanhu vari kuUK, ndine vamwe vanhu vari muSouth Africa, Botswana, Namibia, zvakangosiyana nzvimbo dzavari vari kutenda Mwari burikidza nekuvabatsira kwatiri kuvaita. Nyaya haisi yekubhindura chete, nawo haisi yekubhindura chete. Takungoti pasi rose vanhu vese vari kuuya kwatiri handisati ndanzwa munhu mumwe chete ane complain. Munhu kana akauya kusowerenyu seni MadziBaba Sly ndauya ndasvikapo,
tinosweta sei kuti tigone kubatsirwa? Ndinosvika ndosimudza ruoko here kana ndonyoresa pasi kuti ndiri kuda kubatsirwawo, ndine dambudziko rakati, ndabva kushamba. Zvinofamba sei? Toda kuti vasati vakuonai vazive kuti kana vachizokuonai nenhamba dzichaiswa paskrini apa dzamuchataura, tizive kuti tinofamba sei kana tichiuya kusangano renyu reJohani Masowe echishanu kuNew Canaan. Vanhu kana vachizonyoresa zvavo pamwe vachanyoresa pamberi, kwete iye zvinezvi. Iye zvinezvi tichiri kunhonga tsono murima, saka hazviite kuti vanhu vanyorese chinonyoresa mweya mutsvene. Pagara munhu kunhonga tsono murima kuona zvakavanzika zviri pamunhu. Kuona zvakavanzika zviri pamunhu. Saka zvekunyoresa kana zvekutaura munhu kwaabva handione zvine zvinobatsira kwatiri. Nekuti sei ndiri kubvunza Madzibaba, takaona vamwe vanhu vanoti ukasvika padhoo maasha anokutora zita, vakutora zita vonyora nekwaunobva nefoni nhamba yako. Kana vaamukati paunopinda mukati uchinogara mukati, tsamba iya inotorwa yonopuhwa apostol vari kumberi kana Madzibaba kana ani kumberi, vobva vaverenga paipa vozonzwa kuti I prophesy your phone number, your ID number is 58/115219 wedza vaita zongo vari profita asi vaita sei? Saka ndiri kubvunza. Ini handina asha, ndiri asha, ndiri muprofita, ndiri asekuru, ndiri atete zvese. Saka handidi zvepa vanhu mafoni number. Saka ndakataura kuti munhu anouya kuMasowe ngaafone pafoni pangu direct. Kana arasika ngaafonere inini, kwete zvokuda kupa vamwe vanhu mafoni number. Haina, handiite izvozvo. Osvika ogara musangano, ozonhongwa ari imomo kuti wabva kwakati, wafambira zvakati, une dambudziko rakati, ndo mashandiro andireita. Handidi asha. Hayo zvemaasha ayo. Madzibaba Petros ava nhasi uno vauya muno mustudio medu muHarare, as we are broadcasting from Harare, the capital city of our beautiful nation Zimbabwe. And iye zvine zvichiripo zvekuti tisati tanzwa matestimonies atinoda kupuhwa namadzimai auya ari muno mustudio, tinoda kuti timbonzwa mabasa ari kuitwa kubhindura. Pane mumwe akasvika paMasowe achibva abatsirwa. Mushure maizvozvo pane zvakazoitika, handichakuziva chii chakaitika, asi chandoda chekuti muone vhidhiyo inotevera. Mvura yanu katatu. Ndikubira na mai vatatu vane rudo. Vaende nemwana wayo kuchimbuzi. Aende kunosununguka. Rufarwa mara. Haleluya. Rufarwa mara. Amuzarisa ndiani? Ndimamuzarisa. Unozarisa mazai. Rufarwa mara. Sata kuti kana mai mazai. Rufarwa mara. Yes, Zimbabwe kutaura. Zimbabwe kutaura.
saka uri kuti chii kuna Mwari? Saka uri kuti wachii kuna Mwari? Ndinoda kutenda Mwari, ndotenda nemo nezvamandiitira. Ndakaone mari. Ndakaone mari. Ndamwana wesangano ishe. Iwewe. Inini ishe. Takada kusachaira kuri kuda varume. Bongo mare. Haleluya. Wamwana wesangano pana. Wamwana wesangano pana. Ndotenda ishe. Ndakaprizwa mlina wako kwa. Upoda mtenda tira mesi. Bongo mare. Ndiwo kamabasa ari kuitwa naMadziBaba Petros vari paNew Canaan, Johani Masowe echishanu vari kubhindura. Basa muri kungozviona riri kuitika apa. Mudzimai uyu regai chandoda kuita pana ndoda kunzwa madzimai finance. Ndizvo handitika. Ataura yenyu makatarisa ini mobva masumudzaisi. Tirikuita nyaya zviri takagara pari kukwe. Tinotenda. Handitika wedze microphone ngaidze ndepadhuze futi nemuromo. Tinotenda. Izvi zvaitika apa tiri kuona apa pavidhiyo apa. Zvakaitika muripo here imi? Izvi zvaitika apa pazai ndandisipo. Mamusipo. Asi makazvinzwa? Ndakazvinzwa. Hanzi chii chakaitika? Hanzi mukadzi uyu akati ane nhumbu. Saka nhumbu iya ndobva abvunzwa naPros akati ko mune nhumbu isiri kuzvarwa sei, asi ndaikumbirawo ndowanyatsa kuiziva sterekistiri yacho. Izvozvo zvamatsanangura ndizvozvo chaizvo. Madzibaba, mudzimai uyu akauya kusangana achiti ane pamuviri, ndizvo? Ichokwadi. Mweya wakazoita sei? Tazoona azozara zai. Ya kana ndisingakanganise mudzimai uyu akauya pasangano pedu. Mupfungwa yake aifunga kuti ane pamuviri akazvitakura. Aitofunga kuti mwedzi yapfurikidza yekuzvitakura kwandakaita. Ipo paene? Yes. Saka izwi rakazoti no, iwewe hauna kuzvitakura. Waitorana nemurume wemuridzi. Saka mukadzi wacho ndiye akaenda kun'anga achibva agadzira mudzimai uyu. Saka nguva yese airarama achifunga kuti ndakazvitakura iye anga asina nhumbu. Anga akatoshereketerwa nemushonga. Isu kwatiri chakazova chishamiso sekuti chatakagona kuita isusu kuita munamato yatakanga taudzwa naMwari kuti muitire muteuro chiri mudumbu rake chibude. Tichibva tamupa madzimai vatakamupa vakanga varipo, ndofunga vamwe vacho ndovari kubuda apa. Vakanga varipo panguva iyoyo vachibva vaenda naye kutoilet. Vasvika naye kutoilet ndo paakazosununguka. Vakanga variko vanti akachema chaizvo achirwadziwa zvinoita mudzimai akuda kusununguka mwana. Akabva aburitsa zairo achibva adzoka achibva auya nezairo rakatakurwa navamwe madzimai vando madzimai magi. Ndofunga apa vanga vachibuda apa madzimai magi vavo variko bhindura ndo vakanga varipo nevamwe vasikana vakanga varipo nevamwe ana amai vasiri vapostori vedu vatinonamata navo vakanga vabvawo munyika vakanga varipo ipapo vakabatsirana kuti mudzimai uyu abatsirwe. Ndatenda. Saka abatsirwa mweya wataura aburitsa zairi yari ndobva zvazoita sei? Akanzi nezwi wapona dambudziko pauri hapasisina chidzokera hako. Komhosva yaakaitira uya Takamuitira muteuro wekuoronora nokuti inini pamberi pangu hapana kana chinombonzi rukaho kana chiya hatina basa nazveso. Takaita muteuro wokupinginura mhiko dzacho dzakanga dzaitwa idzodzo kuti uyu azvitakure nezvinhu zvisipo. Izvi zvinhu izvi hazvina kutanga nhasi, vanhu kudhara zvisakakura zviriko. Vamwe vanhu vaitobereka katsi, vamwe obereka nyama, kusununguka nyama, umwe otosununguka gonzo chaironza makorokoto ekwazvarwa mwana enza hakuna mwana uko igonzo rakaberekwa. Saka ndakafunga zvimwe zvinhu zvandaiona kumashure pakaitwa basa iri nemweya mutsvene, zvandaiona kumashure kubva ndiri mwana mudiki. Ndopandakarangarira kuti alright, saka zvinhu zvichiriko nanhasi here. Imi muri kureva kuti izvozvi kufamba kwatiri kuita mazuva ese tiri kunetswa neuroyi hwakapingwa nemhiko dzakapingwa. Uroyi hwagara huriko ende vanhu tingagone kuramba zvedu kuti varoyi hakuna. Varoyi variko hobho. Ichapta chete inozongotaura kuti uroyi haubvumirwe kutaura imhosva, asi uroyi hwagara huriko nokuti uroyi hauna evidence, mushonga. Haukwanise kubvuma kana kuramba panyaya yeuroyi nokuti mushonga wakafuridzirwa nemunhu usingaoni unotoshanda zvinhu zvaunofanira kunge uchinzi uiite pauri.
asi wacho akuita wacho anenge asiri padhuze newe. Tisatataurana naGugu vari muno zvimwe zvinhu zvakaitwa futi naMwari takatarisana nenyaya dzezai svondo rakapera iro pamakambouya kuno kubaibai takaona murume anga ane gondwa waturikwa achibviswa shavi iroro, tikaonawo zvakare mukadzi akanga ane shavi reuroi achibviswa shavi iroro. Zvimwe zvezvimwe zviri kuitwa naMwari zviri kuponeswa vanhu tigozonzwa naGugu kuti ndezvipi muchitaurawo zvevazvo kwete zvavavo asi takananga nezvimwe zvevamwe vasina kukwanisa kuuya nevamwe vari kunze kwenyika. Ndine munhu inini ari mubhindura, kune murume ari mubhindura hatisati tauya naye kuno ende asati anzwa ye kuti ari kutaura kuti kudii, asi munhu akauya nehama dzake paMasowe. Chekutanga akanga abirwa mari nemushandi wake kutakishop, mari iye yaiva 250 US. Ini ndakataura kwanga kuine mari, uya haana kutendeseka kuti mari iriko. Ndikati chienda undotora mukomana wako webasa ari kutakishop kushamba, ndopavakauya. Vasvika vanhu ava ndibvunza mukomana ndikati mari iri kupi, zvikanzi mari handina mari. Ndikati alright hazvinetse, mubhindura muno mune polisi, ini ndakutaura kune mari kwawakaisa mari. Munhu wawakapa mari ari kuchipadze, munhu mukuru ari kuchipadze. Saka iwewo ucharovesa vanhu vakuru, nokuti ini ndichataura kune mari, ucharovesa vanhu vakachengeta mari ye250. Apa takanga tisati tasvika palevel rekuti munhu uyu ndimusimudze, nokuti akanga aine varume vakanga auya nawo magiants, vanhu vanga vakasimba ivavo. Munhu handina kumubata neruoko rwangu, ndakati simuka pauri, ukaramba wakagara ipa ndoda kukutema nedombo. Tabva kumudza kwakanga kwaenda mari yake. Mukomana uyu auya paMasowe akazobvuma mhosva yekuti chokwadi ndine mari yakaenda kunotorwa mari. Ndikatuma vamwe vakomana vanga varipo paMasowe nevamwe vanga varipo, mapurisa anga varipo, ndikati perekedzai munhu mangwana anozoti ndakapomerwa ina handiendi ikoko. Vakaenda vakanditora mari $200. Vasvika naye ndakamti chitora mari yako uende kunohodha, zvakanzi aiwa iyi mari yanga yatoenda kudhara idyai. Kureva imimi ndicho vandaitora nivandanene kuchikeni mati, imwe yacho ndivanatenga magemenzi, imwe yacho ndivanatengera vana vangu hembe. Mari ndinodya kana ani magemenzi anodhura here. Pane pasingadyiwe mari. ndiMadziBaba apostori vatiri kurukura navo tiri muchirongwa this and that, tiri pano SlyMedia TV. Indonzewo Silvester tapfumane. Toda kuti tipfuurire mberi nekunzwa matestimony ezviri kuitwa naMwari kusangano reJohani Masowe echishanu kubhindura paNew Canaan panobata Madzibaba Petros vari kuri kubatwa mashura nezviratidzo. Zvimwe zvacho hauyere nyoka negavi iyo iripo. Tina naambuya vari muno, regai nditange naambuya Madzimai finance vambotaurawo. Ndoda kutanga natete vari kunze kwekupedzisira. Makadii zvenyu takudzoka zvakare? Tiripo hedu makadiwo Madzimai. Nyaya dziri kutaurwa idzi munogona kudzifakazirawo here idzi? Dziri kutaurwa ichokwadi, dzimwe dzaitoitiko ndiripo paMasowe ndichitoona vanhu ivavo. Handiti? Ichokwadi. Pane dzavataura pa imwe yamunorangarira yakaitika ndeipi sataura yenyu imimi? Yakaitika ndiripo. Taura yamakatarisa ini. Yakaitika ndiripo ndemunhu wemari. Yakatoitiko ndiripo. Nemunhu wezai akatobereka zai iri ndiripo ndichitorwarawo. Ichokwadi zvakaitika. Mabva mataura nyaya yekuti ndichitorwarawo. Zviri kureva kuti makapora handiti? Ndakatopora pane zvandaiwe ndiri. Tsanangurirai kuti pamakasvika imimi kana kuti pamakasangana Madzibaba Petros chaikunetsai mukati meupenyu chii? Inini ndiri munhu ndakanetseka nokuroyiwa through kuti ndanga ndichimboriwo hangu nesi, asi ndakaroyiwa kuti ndizosiya basa, but ndakanga ndaitwa mental disturbance, ndaakupenga ndisisatomboziwe kuti chii chiri kuitika muZimbabwe. Saka baba wawani wakawaudzawo kuti pane mudzimai uri kupenga, wakabva waita masimba ekuti ndoda kuinda hangu ndinodini ndinomubatsira mudzimai iyeye. Mazviro kwazvo vakauya vakangosvoturika ruoko rwavo, ndakabva ndatowe munhu akutoziva zvaakuita. Sofa zuva iroro rawauya wachindinamatira rakasara rovira zuva, pfungwa dzangu dzatodzokera paposition. Tingati makaziva sei kuti ndapora? Ndakaziva through zvandaita. Chikafu chaicho ndaiti ndikapiwa ndairasira madhadha pamba, ndichitaura kuti madhadha akadya sadza kana ingave tii akamwa, ini ndini ndatoguta. Ndichirasa sona asingambodyi, kupiwa chikafu ndaitorasa. Vana vangu chaivo asingadi anosvika padhuze pangu, ndairova netsvimbo yangu yandofamba nayo iyoyi.
ndisingatodi kumuona anouya pedo neni ndaitorova. Asi yezvino vari kutonzwa kufara vana vachindiona tichikurukurawo tichigara pamwe. Siri kushandirwa naMadziBaba aPetros wakandibatsira. Saka ngatimbodzokai kumashure. Ndoda pakupindurana nemi kwandiri kuita ndiri kuita examination yekutoona kuti zveshuwa imati makanga makurasika njere. Ndakurasika njere. Handiti. Saka patiri kupindurana ipapo vateereri vanobva vatoona kuti aiwa zveshuwa munhu uya. Kune vanhu here vari kupindura vanotoziva kuti makanga muchirasika njere zvechuwa. Wariko wakatowanda kuti mai ava wanga wotopenga. Kupenga chaiko kwete kwekudzokera mumashure. Kutopenga chaiko dzatokuta mumusoro musisina. Vamwe vanopenga vanotaura kasitereka. Imi munonzi maitichi. Vari kukutaura here mazuva. Inini ndaitaura. Sofa chandainyanya kutaura ndakungotauro wangu. Ndanyanya kudoma mukomana akandipa nhumbu ndiri pachikoro kuuniversity. Ndiye wandaidoma Washington machiridza. Nhumbu yemwana iye aiti mwana yakaya pedyo neni. Ndaimurova ndichidoma zita raWashington. Asi murume wandinaye haazvizivi kuti inini akanditora ndine nhumbu tsiri wandambomutaurira. Nokuti ndakaona kuti hapana kwaningaise munhu andipa nhumbu yakairi kuiramba. Ndodini rega inongoenda kuna iye yatoti wari kundida. Ndakaenda ndine nhumbu yangu. Mwana wangu iye ndoti ndakamutarisa. Ndotoona Washington iyoya pamberi pangu kuti shuwa wakandidadira nenhumbu iyi. Washington machiridza iyeyo ndiye akandipa maulcers maronda andinawo epfungwa dzakapinda mubrain. Marwadza ndakapiwa ndiri pachikoro. Iye akati ndiri kuenda kuLondon. Kana ndadzoka kuLondon ndodini ndokuroora ndokutsvakire pekugara nokuti mwana wangu wandakupa ari mudumbu yatove family. Saka mashoko andikutomataura nhasi ndangu nemwoyo wangu nemashamwari angu kumusha. Andambobvire ndakazvitaura ba. Ndakangoti pakauyawo murume aiti ndikutsvakawo mukadzi wokuroora. Shamwari yangu akatiwe hatingoti iye yuyu roorwa naye tikavhire pamwe. Mukomana uyu achanoroora murungu haadzoki. Iwe watodhampiwa. Saka ndiye wandaidoma zvakanyanyisa Washington machiridza iye. Asi pana vanhu vari pamba vainzwa izwi. Vairinzwa zvakasimba kana iye mwana wangu uyo ari papo aizvinzwa. Aizvinzwa. Ngatiti futi vanhu vanenge vakadaro vanotuka. Ndaitotuka. Ende ndichitotuka ndichivaudza kuti ndiri mwana waPresident Robert Mugabe, ndiri mwana waSari. Baba wangu akauya ndikavaramba ndikati hamusi dhedhi wangu iye, dhedhi wangu ndawaMugabe. Imi handikuzivei, handikudii, mai yangu ndisali. Wari kutondiwigire chikafu izvo nembatya. Vana vachitombomhanyiswa endai mogarira chikafu chiri kuuya nembatya dzangu kubva kuna dhedhi wangu waMugabe. Apo waMugabe wangu akatofa kare kare. Saka ndaingotaura zvese. Saka pakazouya Madzibaba Petros. Mfungwa dzairasika. Asi mune kakurangarira here kemupirowira vakaita? Pavakauya ndakatofara ndakati ya iwe wauya wasvika wakandirapa ndakapora ndiwe wave murume wangu iyewe. Handina murume wangu ndiwe ukangondiporesa chete ndotoenda newe. Ndo mashoko andakataura zvikwada handimbopikisi. Kana iwe wanotomarimemba. Mauda kutora murume uyu. Ndakati iyewe wakandirapa hako ndikapora. Aiwa ndiwe murume wangu ndakutoenda newe. Saka pamakazopora muchato wakaenderera mberi naMadzibaba Petros. Wazouya waPetros wakunditi ndauyaka kuti ndibvise pfuma. Ndakati kwete, uri mwana hazviiti zvinonyadzisa kuti ndiite zvakadaro. Ndozvandakawapindura. Kurati pfungwa dzadzokera paposition. Ndichadzoka kwamuri. Go Madzimai finance. Isai microphone tidya ice cream sezvandiri kuita izvi. Imimi makabatsirwawo sekuziva kwatiri kuita kuti makabatsirwa. Asi handisi kuziva kuti makabatsirwa sei. Makatanga sei pakushanda kana kuti pakunamata kusangano reMadzibaba Petros, kana kuti hatingonangai panyaya yedambudziko ramaminaro chete. Chete hatitangei ipapo nekuda kwenguva. Tinotenda. Ini ndakarwara kubva 2017. Izvi kana tichibvuma kusumuka haronga riwedzere. Ndakarwara kubva 2017 pakafa mwana wangu aidhiraivha kudhienderi. Ipapo futi ndakaita kamunhu akaita fanana avhiringidzika pfungwa nokuti mwana uyu indabva ma10 days yekutsanya ndiri kuchechi kwandaibata. Saka ndakawedzera January iyeyo mwana ende kuuya kuzopega imba. Vachiti tagara pasi nomukoma tioda kuvaka imba nokuti imba yakasiwa nababa yanga iri yetemporary. Saka ndokubva ati ndaburitsa ini
purani yababa akati hatisi kuda yababa, tikuda yedu yatagadzirisana mukoma. Taona kuti hazviite kuti mugare so, tida kuita 8 room ine toilet mukati. Ndikati ndinotenda, ndobva titori nayo iri January, ndabva muma 10 days yekutsanya. Saka chingoti bve January kusvika February, mwana wemusi wemande akanditumira mari achituma kanzadzika akanzi enda unopa mari amai yandakuvatorera $20 iusa musi wemande. Asi tikuda kuti sisi vanotora maturusi yababa, toda kuti tange fandiseni kucherwa pamba, tida kuvaka imba. Zvino mande kuzoti chipiri chitatu ndakangonzwa musikana abva kunotora maturusi akuuya, anzi akauya nevanonamata navo kuFM. Ndobva ati amai mponda ndada kuti ndinamate nemi, hana yangu ndobva yarova. Ndati sei? Kuri kuma 7 dzekuseni chitatu akunamata, ndada kuti mubate BP amai ava chichi. Ine mweya wangu ndobva wavhunduka. Gogo ndoda kuti musimbe moyo, mukomana hakuna. Ndati upi? Nzi baba amerisa. Ndakachema kukutadza kunyaradzika. Ndikati Mwari, ndakatsanya kukumbira ma 10 days kuchema. Kubva ipapo pfungwa dzangu dzakavhiringidzika. Zuva rauya chituna chaicho, ndikutozvifunga manje kuti kuye kwanga kuri kuvhiringidzika. Ndakatora bhaibheri ndobva ndagara pasi, ndatanga ndapansuo, ndobva bhokisi iri mumba, ndakutanga kudzidzisa madzimai rwadzano. Mukomana wangu mukuru ndokubva apfuura nepanangandira, anzi amai mukuverenga bhaibheri? Ndati asi kuchikoro handina kuenda, asi kuverenga ndinongoverenga, kunyora handinyore. Akavigwa mwana iyeyo, ndadzoka kugara pasi, ndakavhiringidzika, ndakarwadziwa. Ndikati Mwari mandirwadzisa. Ndakakumbira mutsanyo we10 days, ndikaita maoverday kuchema. Kubva ipapo handina kuzoita munhu akanaka kuti ndidye sadza yaindinetsa. Ndobva ndati chisiyai mafuta, kuhospitari ndichienda. 2017 svika 2017 ndaenda muna August, ndakazoudzwa nemumwe muprofita akati amai mune BP, asi BP ndewe ukama, ndakukurapai. August hapana kupora, ndiri kungorwara chete. Wekuchechi kwedu achitaurawo saizvozvo, kupora hapana. Ndikabva tafamba mumaprofiti akawanda vachingotaura tsananguro imwe chete. Ndakati kumuprofiti, ina handisini ndiri kunyepera hama yangu, iwe ndiwo wazviona, ndione mhosva. Saka ndakagara nepfungwa idzodzo ndikati saka hama yangu ndakavatadzirei. Vana vamai yangu vakadzidza chikoro kubva kumurume wangu, hatina kuenda kuchikoro isu, asi vana vamai yangu vakadzidza chikoro kubva kubuilding. Chakatadzika chii? Ndichingorwadziwa mwoyo. Kudya kuyo kuchingodya tusadza kadiki. Nguva shomanani ndaona dumbu yatanga kufuta. Tapinda 2018 ndobva ndastroka. Muromo ndobva waita fanana hachi. Ziso iyi. Mike ngaende pamuromo. Ziso ndobva yaita kakubhenda, ichiramba kuvhara. Ndobva taenda kumwana wangu mukuru. Akanga atitumirai kadi. Hanzvadzi yake akati endai anokuonai zvamuri. Ndobva ndasvika 2018 muna January. Ndobva ndasvika andiona, ndobva ndiendesa kuHarare hospitari. Chiremba ndokuti amai vakastroka, vatsvagireiwo chokuvhara ziso isiri kuvhara. Hachina kukwanisika kuona, noti mukomana wacho anondichengeta wahwani mukuru, vamwe vese ava vanenge vasiri mumabasa. Saka zvairema kuti atsvage mari yokundirapisa yaimunetsa. Zvino chiremba akati amai vakastroka vanoda majekiseni soso, zvanga zvisingakwanisiki. Ndobva ndaramba ndichingorwara, kudya kuye kwakundinetsa. Ndakutanga kurutsa mbijana. Ndakunzwa pahuro apa 2019, tabva mu2018 2019 ndichingodaro. Pamusuwo pedu ndobva pauya mumwe muprofiti wekuchechi kwandinobata ikoko kuziona, akati amai pano pane hondo, itai vana venyu vaite pfungwe. Zviri pano zvakaoma, pakawiswa n'anga yakati chifuwo kana huku kana mbudzi kana munda menyu. Ndikati chokwadi. Akati pakauya masweswe. Ndikati masweswe yakaonwa nemuzukuru, yakapinda pano yari kuparadza izvozvo. Ichokwadi. Uye akatoti gogo, masweswe yandaona yachipinda ka yandityisa, asi yauya pano pamba.
saka yakazopinda mumba mese ndichiti ameno. Saka kuudza mukomana mukuru akati amai mari dzekuti tiite pungu yatina chechi yenyu inoda kudya. Dambudziko iri kungokwira. Ndokubva kwauya futi mumprofiti 2020 muna Juni. Akati ini ndiri kuzvigona. Handina kuudza mukomana mukuru, ndakaudza mukomana mudiki ndikati muprofita auya nehanzvadzi yako, anzi ari kubva kwaGutu, anzi anonamata FM. Ndobva aita zvaakaita, ine handichasimuka manje, ndagara pasi. Mahospitari tafamba, machiremba vaita mabasa yavo, zvashaya basa. Mike ndiende pamuromo zvekare. Alright, roko racho iroro ndiyakastroka. Mugona batana kunoka. Inotenda. Tinotenda. Ndobva atini ndiri kuzvikwanisa, ndobva sima mazai. Ndikati iwe musikana chinoudza wega hanzvadzi yako, mangwana zvinozondishupa, ini minamato iyi inondityisa. Ndobva anoudza hanzvadzi yake akati wakanoisa mazai kumusha. Handi. Ndobva adzoka naye. Mazai amai makatendera sei? Ndikati handizvo kundinetsa, bvunza hanzvadzi yako. Hanzvadzi ndokubva ataura akati zviri pano zvakati so pakauya n'anga inonzi makona n'anga. Ndiye iri kuita kuti zvifuyo naana amai urwere uchinjane. Akati zvakaiswa papi? Ndati bvunza ivo vanozviziva. Ndobva anozvichera zvimabhodhoro zviye, ndokubva azvitora foto. Akati hakuna chiprofiti chakadaro. Ndobva azvipisa. Tumakagoto kangu kadiki akati tora mavhoto upise. 2020. Tichibva ipapo nekuda kwenguva toda kuenda pamberi pacho pamakasangana naMadziBaba Petros, chii chakaitika? 2021 taenda kuna chiremba akati ndiiswe machubhu ekuti atarise nekuti dumbu yange yakazvimba imanje. Vana vaiti kusimba, asi ndaiona kuti ndiri kuremerwa dumbu yazvimba. Ndobva chiremba akati munotsvagirwa zvekuita matesti zvakashayika nesikani. Ndobva tanoenda kwasikani kamwe muna August 5. Kakati mwoyo wenyu wakavhiringidzika, mune makidhini, mausasi, makumbo, BP, shuga, ndezviri konzeresa maziso enyu. Saka mari yekuti ndikurapei inoda 120 yusa, 110 yusa kuti ndikurapei. Zoti vana vakati amai mari iyoyo regai timboona mukomana ari kuJubek nekuti iye mukuru ari watika, mari iri kunetsa. Handei pana Madzibaba Petros avazvitadza kava. Ndokubva tasvika kakumba tagara pasi August. Mike ngaiende pamuromo. Sekutemba kamuzukuru kangu kakarwara, ndobva kaenda kuMadzibaba Petros. Uri musi wechina kunorarako. Ndobva adzoka iri Friday manheru. Akati gogo mukudiwawo Masowe. Ndanzi pamusha pedu pano pane makuwa 3. Inini ndanga ndiri wechi4 asi ari kuda imimi kuti muende kuMasowe. Friday. Ini Saturday yasi kutemba. Ini Saturday ndikati waita basa. Saka mwana wangu amai womwana iye akati amai ambokusika nemadhundura nokuti nani singafambi. Kufamba ndaifambira Mbara. Ndaipushwa kuenda Mbara. Auti ndaitira mumba nekurutsa zvese. Ka10 liters kaizara asi handisi kudya. Chokudya yanga ari nzondora nemazai. Saka zviri kubva kupi zvinhu zvebrown zvine furu yewhite. Zuva roga roga raMwari. Zuva roga roga raMwari. Kudya hapana. Ndikanzwa zvokudya zvibikwa ndotanga kurutsa. Ndichigara ndiri mumba, kubuda panze no. Saka mwana uyu adaro, amai vake akati ambosvika, ndikati ndokuhanzvadzi yangu yandakasiyira, ndikati handi ndiperekedze. Ndobva taenda kwaMadziBaba. Tasvika kwanga kusina vanhu. Takapinda nekunopinda nevarume. Mumwe murume ndobva azondiudza kuti madzimai mapinda nekusiriko. Endai uko. Baba vasati vauya. Ndobva ndaenda kunogara zvangu nemadhondoro angu ayi ndakavavarira. Ndobva vasvika baba. Vakati amai vane makirasha vanga vauye kuno. Ndobva ndasimuka, fesi yakachinja, muromo uri pasaidi neziso. Ndobva ndasvika, ndobva vandiudza tsananguro dzinofanana. Ndikati ndakuchema, akati tsananguro manje ine handichakupai dzakwana nokuti muri kuchema nadzo. Ndakuda kurapa nyama yenyu. Hamuna mausasi, hamuna nyongo, hamuna BP,
sezviri kutaurwa nevamwe maprofiti vai asi zambuko hapana. Maprofiti maneta nayo mapiwa matombo mapiwa minamato. Ndikati chokwadi ichocho. Akati manje ina handisi kukupai dombo ndakurapa nyama yenyu Saturday iyoyo. Saturday iyoyo ndobva vandipa muteuro wembiya fanana yamaona iyi. Vakati vapei mbiya 2 vandipa mbiya 2 ndanwa ndanogara. Mangwana ndida kuenda nemi kugirandera kuno kugeza mune munyama wakavhingiridza vana venyu kuti vasakudei ihama yenyu. Saka ina handisi kuda kuti muti hama yangu chichi zvapera izvo ndida kurapa imimi. Kana vana venyu vachagumisira vachakudai, vana venyu vanga vari vanhu kuti vanobata zvimwe zvino asi pamusana pemhiko yakaitwa ndaiti ndikataura nemwana hapana mwana inditeerera. Hapana munhu wandaiona asi vanhu vandanchigara navo zvakanaka. Asi ipapa Mike ngaidzokere zvekare ndichakunetsai nhasi ngaidzokere pamuromo. Alright. Ndobva makutopedza handiti ndakutopedza. Sande kuseni vakabva vaenda neni kuJorodhani vakundigeza pagirandera. Vakandibvunza nzi nhasi marara sei? Ndikati ishe ini ndamwa maheu 2 lita yanga yachipisa pacho pakataurwa kuti pakasangana liver chitima ausasi nemakidhini zvese nhumbu yakazvimba ndikabata nyama yekunze yairwadza. Dzorerai maiki pamuromo. Saka ndobva vati mapora. Ndikati kogumbwa nzi gogo muda kuti ndikurapei one day anenge amasara musi muchafamba neni ndida kukurapai. Saka kubva sekutemba iyeyo kusvika February uno musi unotanga tiri kuguruve vanonditi endai kumasowe. Hazvina mhosva kuti ina handiko. Endai munoudza Mwari matambudziko enyu. Ndienda kumasowe 6 o'clock nemazuva yaanenge vandiudza ndoswera ndiri kumasowe. Vana vachitoti amai vakugara kumasowe. Makaenda muchitadza kufamba iye zvine zvasei? Ndakufamba. Kokudya? Kudya ndakudya. Vakazondiudza kuti ichai zvese. Ndikudya zvese. Musantaura. Saka kupenyerera kwese kukudya kauko. Kari kufara maningi kagotwe kangu nekamwana kangu kari kunoku. Kuti nhasi ndamuudza ndati tandiwe ndikufamba ndisina madhondoro. Chokwadi amaina matai. Amen. Ndakuonai muchifamba panze apa tinotenda Mwari. Handiti pamakandiona paya apa makandiona ndine madhondoro. Chokwadi. Tinotenda Mwari. Nebasa yavari kuita ndiri kuona zvizhinji zviri kuitika ipapa. Zvakawandisa handiti. Regai ndidzokere kuna tete vangu. Imi mashoko enyu nekubatsirwa kwamakaitwa pakurasika njere kwamanga muchiita naMadziBaba Petros kutenda uye nekuudza ruzhinji rwevamwe kuti simba raMwari rakaita sei. Mashoko enyu ndeyekuti chiimi? Ini ndinongonzwa kufara nokutenda basa riri kuitwa naMadziBaba Petros. Vari kuita basa guru rokuponesa. Pane umwe akauya zvachipengo ndiripo. One day iroro zuva rakasara rodoka akutori correct pfungwa dzake. Correct. Akutoziva anga atombori kutodhunya asi akazodokererwa wotofamba zvakanaka. Akutobvunza kuti ndauyewo sei pano. Tiripo kudai. Ende vanokuprofita kuti endai munochungura munhu ari pakati akamira akadai ivo vari pamasowe. Munhu iyeyo ende wonotorwa wouya pamasowe. Pamwe vane vafoneranazvo vasina vasitorina semukadzi iyo yakangosvikawo kudai pasina kana kufonerana asi anga ambotoprofitwa usiku kuti pane munhu achasvika asi munhu iyeyo pfungwa dzake dzinenge dziri kuita zvakanaka akasvika zveshuwa. Saka wari kuita basa guru ratinongokurudzira kuti aiwa kune vanonzwa havo vane matambudziko vakaendawo kuna madzibaba ava vaPetros anopona ana Mwari wake. Ichokwadi. Aiwa tinotenda. Gogo mashoko enyu ekupedzisira nebasa riri kuitwa naMadziBaba Petros kuburikidza nevanhu vari kupora panyama. Vari kupora. Ndakazotorawo mumwe mudzimai anga apedza 4 years. Ino ende yanga ichiri yechi4 akati achiberekwa nemurume wake. Saka ndamuona ndakati madzimai anzi achichema ndikati mai handei uku. Akaunzirwa kamukamprofitike inguo tsvuku. Ndakamukumbira ndikati Madzibaba ndikukukumbirai kuti amai ava regai ndimboenda nawo uku. Hanzi kupi? Ndati uku. Hanzi naamai vake iye ane zvikwanisa. Ndati kana takoniwa uku achazouya asi nhasi ndoda kuti ndiende nawo uku. Kuri kuporeswa munonofamba.
arume wacho ndobva ati chokwadi madzibaba Petros baba ava ndobva vasvika vakati kogogo mukugarirei ndati ndiri kuenda kumasowe akati manje chii ndati ndina amai ava vasiri kufamba vane varume wavo handioraiti ndichakutumirai mota vakazotitumira mota tikazoenda navo amai ava aiberekwa nemurume wavo asi zuva yakazoberekwa nana madzimai ava ndokuvasvitsa kumasowe vakazvimba makumbo yavo yaitangira umu vane 3 years yechifonde inoi vasingafambe vachingochema chete vachiitwa kuberekwa kutoireti nevarume wavo saka vakafamba zuva iyoyo vakangoitwa simukai muende kutuma vamwe akati endai navo kwasavha vakadzoka vachifamba vega vazhinji vatiri kuona asi ivavo ndakatoti handimaona mafamba vanobva kushamba. Tinotenda zvikuru nekupupura kwakanaka. Regai tiende kuna madzibaba Petros. Madzibaba, saka tiri kunzwa kupupura, saka ndiani anofanira kuuya kusangano kwenyu? Kune vanosarudzwa here kuti vanofanira kuuya kusangano kwenyu imimi? Ini handisarudze, handina kana munhu mumwe chete wandinosarudza pakuuya kusangano kwedu. Vanhu ndivanozozvisawo zvavo magrupu zvichienderana nelevel rake. Kuno mumwe anotaura kuti inini handidi kusvika pamasowe, inini kana benzi chairo ndinotorida, benzi riri kupenga riri murodhi ndinotorida kumasowe. Vamwe vangachibvunza vari kuona paZimbo Life apa ari kuti koimimi sei musingangoenda murodhi motanga kuti unobatsira vanhu vese vari kupenga vari murodhi? Handiende murodhi nekuti ndine nzvimbo. Zvakangofanana neokay chopisi. Handisati ndambona ichena unoronga kamusika patara. Alright. Saka tiri kuti asi munhu wese ane dambudziko anouya ipapo. Anoda maokay anopinda maokay, anoda muchopisi anopinda imomo. Asati ambona mamaneja ekwatm achindita tisu tiri kutengesa jemu, tiri kutengesa fishi dzakanaka, tiri kutengesa shuga, vari patara apa vanenge vava mapenzi. Saka ina handisi benzi, ndine nzvimbo. Panzvimbo yedu ndo panouya vatendi, varwere vari kuda kushandirwa, panouya ipapo. Isusu guys tiri madzibaba Sly, ini ndobuda paTV ka, handisida kuti vanhu vandione ndichiuya kuchechi kwenyu ndichida kuti ndiito kana private kana kuti muuye kumba kwangu kana kuti one on one. Hamina kuti izvo zvinoitwa sei, zvofambiswa sei? Kuuya kumba kwenyu manyu mandisiisa basa rine varwere. Ipapo tinenge taakutaura. Because private isi nyaya yekungosimudza munhu kungonakirwa kuti takwenoenda private. Tinenge taakutaura tiri vaviri. Chauri kumbondisimudzira apa chi, chauri kuda kumbozvivanza iwe chi. Saka tinoonesana ipa kutosangana pakati. Ande magirlfriends akawanda kapane TV, vanhu vanozondiona ndakagara kumasowe ende masowe anoshoresa. Aiwa, isusu kwedu hakushoreswe, kwedu kune vanhu vanogeza baba. Isu hatisi sangano rere madhaga aiwa. Hatidi zvakadaro, ndoda vanhu vari smart. Vapostori vedu isusu vari ever smart. Vamwe ndakatovaona vasingageze, vaakutogeza vaa smart. Handidi munhu, ini ndototaurira munhu ane tsvina apa kuti endai munogeza saka muri kurambuka nevarume. Inini wacho ndinogeza kuva example yevashandirwe vangu. Saka hatidi kumasowe kwedu kunoshoreka, hamene kunoshorwa kwedu kuri right. Kungotaurawo zvedu kuti nyaya dziwande. Tiwane chekuswera tichiseka. Ko ngatiti munhu ari kuAustralia nekuCanada havazokwanisa kunge vachiuya pamasowe penyu, vanhu iva vanozobatsirwa riiniwo mandega akavharwa nekuda kweCovid? Ndabatsira vanhu vakawanda vari ikokoko, zvekutoti dai panga vachinzi panotenderwa foni kana kuti imwe nguva ndine murume wandichati ape testimony yake. Handina kumbobvira ndakaonana naye, ndatosangana nemwana wake muno mutauni umu akandipa mari yedrink. Akanditi ndapuwa vakapasowe kenyu nababa, endai munotenga drink mudye. Ima hamuna kuenda kuAustralia? Ndoenda kunoita mweya mutsvene ndoonoenda ikoko, ina handiendi ikoko. Nekumwe kutaura tiri kutaura kuti munhu wese ari kunze kwenyika kana anzwa dzidziso nekupupura kuri kuita vana akasununguka kufonera panhamba iri kubuda paskrini kuitira kuti agone kunge achibatsirwa ari ikoko. Vanhu ngavasununguke kunyanya panauye kubatsirwa. Chiri pakati pedu mweya mutsvene. Inini handina munhu wandinotuka, vashandirwi nevapostori. Asi zvinozotiwo kune vamwe vedu kunyanya, vamwe vedu isusu vekumasowe ndova nematauriro avo vanoitawo asiwo. Inini mutemo wangu mumwe chete ndoti ina ndakadzidza kunyarara.
handidi zvekutaura izvi. Kune vamwe vanofona vaitaura pamuromo, vakawanda baba, vanotaura ndetaiwe chokwadi, mvura chaiyo inotukwa, sadza chairo rekudya rinotukwa nevanhu. Kune vamwe vanhu vasingaride, ndizvo. Saka kunozotiwo vashandirwi vari kuda kubatsirwa. Munhu ari kuda kubatsirwa unomunzwa nematauriro, munhu asiri kuda kubatsirwa unomunzwa nekubhosta. Ini ndikauya pano pabasa penye panapa handibhoste, nekuti hapasiripo pabasa pangu. Asi mukauya kweduwo ndinokubhosta inoti mauyawo kwedu. Pane munhu unofunga anokuzivai kana kuti hamena kuti akawana nhamba dzake kupi, hanzi zvamuzi kudayira foni yenye yeWhatsApp? Ndinodayira foni ndinenge ndakawandirwa. Pane nguva here yamunobhodayira mafoni nyange zvamakawandirwa kudaro? Pane nguva here nekuti mataura kuti vari kunze kwenyika vanogona kubatsirwa vari kunze kwenyika, vanokubatai senguvai? Kwedu isusu mazuva ese ndaishandira everyday pamasowe. Izvezvi ndakuwanika kumasowe kwedu musi wechitatu, ndakuwanika kumasowe musi wechina neFriday, ndakuwanika kumasowe musi weSunday. Pakati pemadhezi pese apa ndinenge ndiri free. Anenge achida kundibata, chandisingadayirire foni izuva reFriday. Friday ndinoikoshesa. Friday handidi zvekudistebwa vashandirwe vandinawo paground. Sunday handidi kudistebwa, handidayire foni. Kuna mumwe munhu wekuti ukamutifona nhasi anozofona musi weFriday, saka haasi mushandirwi muedzo, nokuti arikuda kudistebha vanhu vari paground. Saka tingadayire foni kuti uku ndiri kunamata nevanhu, ndiri kuprofita vanhu, uku ndiri pafoni, hazvipindirani. Vanhu ivava varigari ndivapindure vajekerwe. Inini kubva ku7 na6 o'clock kusvika na10 kana riri zuva rangu rekuenda kumasowe ndinobatika pafoni papesa apa. Kuzobva kuna 11 zvichienda kumberi ndozotanga kubatika kuma5 6 zvichienda kumberi. Handitika pakati apa ndinoda time nevanhu vatagara tinavo vaita kuti zita redu rionekwe apa, vanhu vari paground. Vanhu ivavo ndofana kuvakoshesa. Vanhu vari kundifonera futi ndofana kuvakoshesa. Basa rangu nderekushanda nevanhu, ipapo ngapajeke. Saka munhu akati pese pese paafunga afona, pese pese paafunga afona, zvakafanana nezuva reFriday, rega ndidzokorore ipapo, zuva rangu reFriday nezuva reSunday nezuva rechitatu, mazuva aya ari 3 pasvondo, mazuva iwaya ndinaakoshesa. Kubva ku7 kusvika na10 ukandifonera harisi dambudziko, asi ukazofonawo kuma12 handikwanisi kubata foni. Izvo ndochokwadi, nokuti ndinenge ndakaunganidza vashandirwi varwere, nevamwe vanhu vari kupenga, nevamwe vanhu vari kuda kubva pamuviri, nevamwe vanhu vasiri kunzwisisika zvavari, vanenge vachida care kubva kwandiri. Saka ini ndikati nefoni, ndikati nevanhu vaya hazvipindirani. Zvafana nemunhu ari nadhokota ari mutheatre ari kuita operation adayire foni. Kana achioperata vanhu anobatidza foni here, kana anotoidzima. Munhu anenge ari desperate kwaMadziBaba ada kubatsirwa. Dhokota chaichaya netime. Handiti rega ndibvenda kupindira ipapo. Ukaenda kumochari, kune nguva mochari chitunha chaiye chinotorwa netime. Ukadarikidza time yawanzotora chitunha chako hachitori musiwo. Kuhospital kune time futi yekupindwa. Dhokota ane time yekusvika pahospital. Saka iwe ukangoti pese pese ka kutaura chokwadi vamwe vacho vanenge vasiri vashandirwi, nokuti apa panouya vashandirwi poya miedzo. Zvese tinongotambira baba. Kana Jesu akaedzwa maZimbabwe. Tichitaurai mashoko edu ekupedzisira. Vanhu vane matambudziko api ekuti vakauya kunze kweatanzwa vakauya kuJohani masowe echishanu, New Canaan kuTrojan vanobatsirwa? Ya, muri kutaura nyaya yakanaka. Munhu wese ane dambudziko. Matambudziko ari muvanhu akasiyana siyana. Tine vamwe vanhu vakaperwa nemabasa, tine vamwe vanhu vakadzingwa mumabasa, tine vamwe vanhu vasisachashandi, tine vamwe vanhu vakaenda kuchikoro vasinambobvira vakawana basa vakagara mudzimba, kuverenga achigona, kutaura chirungu achigona, asi asina chaainacho. Vanhu ivavo vanobatsirwa nemweya mutsvene. Kune vakadzi vakatizwa nevarume? Aiwa, izvo hazvina nebasa rese. Izvo ndo vanhu vaiva tinoshedza murume wacho topamupfuwirira, tobva taisa key yekubhuloka murume wacho kuti asiye chipfambi. Chiri kurambanisa vanhu kuhura. Munhu wakangoona mumwe mukadzi wakutoona chinhu chinyowani, zvafanana nemunhu apinda mushopu, unogona kuvenga hembe yawagara uchipfeka nekuda nyowani. Nyowani yacho hauzivi kuti yakasimba sei, unogona kuigara nayo yobva yabvaruka after 2 days, asi waramba hembe yawagara uinayo. Saka vanhu vakarambwa nevarume, vakatizwa nevarume vavo, kana kuti vanhu vari kunetswa izvezvi nevarume, ngavauye murume wacho nyange akagara apa, ndinovapfuwirira. Mupfuwiri wacho ndinawo. Okay. Ndinawo. Ko kana wangu ari mukadzi wangu ine ari kuita ndinomupfuwira futi. Gumbo panze, gumbomba. Nditori nevahobho vari muno muHarare vaiita izvozvo, vatori munomu vaitoita izvozvo, gumbomba, gumbo panze, vakadzi. Ndakavapfuwirira vapamwe chete vakuwirirana nevarume vavo. Alright, ko kana ndisingazvizivi kuti ari kuita gumbomba, gumbo panze, asandabata WhatsApp. Ndinokuudzai kuti iri hure aripo. Totanga totaura hure hwenyu, yobva ati hemeni tozotaura hwenyu.
saka yava 50-50 apa sisina nyaya. Vese vanogona kubatwa vanhu vane mhosva ka havapomerane manje makuripirana mhosva dzenyu nokuti maenzana. ko ari kudawo promotion kumabasa. Aiwa izvozvo tinoita muteuro vanhu vamwe tinovada paground kunyanya vanhu vari muno muZimbabwe munomu. Hama dzedu dziri muno muZimbabwe vari pedyo vanhu ngavafambe vauye pasangano. Kozotiwo munhu asiri kukwanisa kuuya iye tinogona kumubatsira. Kune vamwe vanofona zvemajokisi kuti ndatadza kuuya iye ari mubhindura zvake muzvipadze umu akaguta zvake kengaru kuti baba ndatadza kuuya arara zvakaine bhabharazi ndatadza kuuya baba ndiri kuGlendale baba ndiri kuDarwin ndoti ndobva ndazviziva zvangu kuti ari muchipadze umu akaguta zvake masese ari kutaura hapana zviri kutaurwa. Saka ndinoti aiwa iwewe kana waita soba masese ako apera uchauya kusangano unokuziva. Saka ndakati vanhu vese vanoda kupona ngavauye pedyo ndivaponese zvisinei kuti ane dambudziko ripi. Aiwa zvina basa izvo. Ndakarapa vanhu hobo nditori nemumwe munhu andozikanwa apa ndichataura naye ndikaenda kumba kwake ndikuti mwanangu uya kuno utaure iwewe shamwari dzako dzikuone watakarapa gumbo ranga raora arimo mubhindura. Nezuro akatonditi baba ndira kukupai motikari dziri pamba pangu apa mupode kufambisa kuenda kwese kwamunenge mada uya muchitora motikari idzi mushandise muchitakura vanhu venyu muchienda nawo. Ingani ko vanhu havasi kuzvinzwa ingani. Aiwa kana vakazvinzwa zvine basa. Ndakanda kuitira kuti mukapuhwa imwe mundirangarirewo. Ndanzwa kuti dzakawanda. Aiwa dzakawanda. Handiti dzakawanda. Munhu anenge abatsirika arikuda kutenda Mwari uyu. Ichokwadi ichocho. Saka zvikureva kuti ngati ina handina mari asi ndine chimwe chinhu chandoda kungotendawo nacho Mwari wangu uyo akupai mari yedrink handiti ina handina mari yedrink asi pane chandoda kutendawo nazvo zvinotenderwa here. Hazvirambidzwe kutendwa. Jesu chaipiwa chegumi. Jesu aipiwa chegumi. Chegumi chinopiwa kumuprofiti. Muprofiti munhu haisi mhuka yemusango yekunzi haadya achanodya kudenga. Isusu tinotodyira pasi panapa ndopatiri. Iyezvi munhu akandibvunza baba Petros munoda kuenda kupi inini? Kudenga izvezvi chiendai kudenga nekuVictoria Falls nekuBritain ndoti aiwa indimbomirai vari kuda kuenda kudenga endai ini ndoda kuenda kuVic Falls ndo kwandinoziva kuVictoria Falls nekunyangani maino aiwa zveko uku kuchaenda mweya wangu ini ndoda kuenda kwandiri kuona nemaziso angu tuwa panyangani maino apa panonakidza paya paya ndoendawo ipapo nevapostori vangu tonodya tiri ipapapo tichifara zvinotenderwa. Aiwa mupostori ngaagute kuti agopenyerera. Aiwa vamwe havabvume manje. Atiendai pane nyaya yekupedzisira. Vanhu vangade kuuya kusangano renyu kuJohani Masowe echishanu New Canaan kuTrojan kubhindura vanofamba sei kuti vapasvike ipapo? Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda. Isusu kubhindura wakabva kana uchibva muno muHarare chero whatever kwawabva ukapinda mubhindura unoenda panonzi paGain. Wasvika paGain unobvunza vakomana varipo vemushikashika. Vakomana varipo vese vanondiziva. Vese kana ukatoona akadhakwa mubvunzeye. Sangano rababa Petros riri kupi kuTrojan. Anokuratidza. Vanokuudza kuti chienda famba so ukasvika pasava. Then wasvika pasava unobvunza futi vanhu vari pabhawa. Muromo yao ndikuramba ndichiudzokorora nokuti ndakaona kuti vapostori vamwe vacho vanonyepa. Unonzwa vachiti tine sangano redu ratakazovhura riri pasi rapa kune mweya mutsvene usiri kuita enda uite. Unozoona munhu akuti ndarwadziwa chaizvo kwandazoswera ndiri hakusiriko handina kukuonai. Saka ndakati vanhu vari pabhawa vari pasavha zvidhakwa hazvina shanje zviri kunwa doro mubhawa. Ndo zvandakati mapostori angu ivo vanototendwa naMwari kuti vari kunamata. Saka ukasvika pasavha ukabvunza vanhu vari pabhawa vari pasavha vanokusvitsa pagomo. Tinotenda zvikuru kwazvo. Amai mashoko enyu ekupedzisira nebasa riri kubatwa pabhindura mashoma tisawanze nekuda kwenguva. Tinotenda. Mashoko yangu ini ndeyekutenda Mwari nebasa yavari kuita baba nekuti havasaruri havana utsinye vanonzwisisa vanovaka kana ukava uri mubereki usingawirirane nevana nokukuridzira kuti haisi mhosva yevana idai vana venyu sezvavari muvanamatire vasimukire kuti vakuchengetei. Ini ndinofara naizvozvo kuona kuti munhu ane mweya waMwari unoumba usingapesanise kuti ningi ndiye muroyi chichi musawirirane. Ivo vanoumba kukukurudzira kuti vana vako uvade sezvawakaita pakuvabereka uye uvanzwire tsitsi
ndo zvandinotenda nazvo. Ndakuona kuti mwana wangu mukomana mukuru ndiye ega wani ari kundisapota kumusha, akawandirwa. Anochengeta vanin'ina vake, anochengeta mudzimai uya akafirwa dzinza rese. Saka kuona kuti muumbi uye kana wacho akaita izvi handina basa kuti muti akazviitirei, akatoita zvakanaka kuti akuroyei muuye kuchechi. Saka ndinofara nokuti munhu anobatanidza, mweya waMwari uri pavari unobatanidza. Tinotenda. Ndozvandinotenda nazvo. Aiwa, maita basa rekaindini. Gogo, panemo munhu anogona kunge aine hama yake nekuti ari kurasika njere iye zvinezvi haazvizive uye haana mukana wokuona TV. Kune hama dzine hama dzavowo dziri panguva yamakanga muri imimi yekurasika njere, muda kuvati kudii vakanangana nekuti vanobatsirwawo naMadziBaba Petros sokubatsirwa kwamakaitawo imimi? Ndinongotaura mashoko ekurudziro kuti kana kune vamwe vane hama dziri kurasikawo njere, dambudziko iroro wakauya kuTrojan vakaburukirawo pasavha, vanoona Madzibaba Petros. Dambudziko rokurwara njere inguva pfupi, tongoti hours rinenge ratopera kumunhu iyeye. Havaswereri kuti tsvaka zvakati tode zvakati, aiwaba. Pazuva iroro rawasvika nemunhu wako, kana Mwari atendera akatungamirira neblessing yake, unotenge watori mune zvakanaka. Munhu anofanira kuuya akaita sei pamwoyo pake kana ane dambudziko achiuya kuchechi kwaMadziBaba Petros? Ndikutaura ndikuti kune vanhu vaedza zvakawanda, anouya asina kutenda mukati make. Munhu angagadzirire sei kana achiuya kusangano raMadziBaba Petros? Ini ndinongokurudzira ndichiti kumunhu ane dambudziko, angave mwana, angave murume, ingave hama yake inorwara nepfungwa, kungove vanomutorowo mune zvakanaka, voendowo naye kuna Madzibaba Petros. Munhu akasununguka havadadi uye havatsvinyi, vanongoshandira sezvazviri. Kungoturika ruoko rwavo, wakangoonekwa waturikwa ruoko, nyangwe dzanga dzichikuta dzinodzokera pacondition mune zvakanaka, wototanga kutoziva zvese. Saka ndinongokurudzirawo kune vakatendekavo, nokuti kune vamwe vanoshora postori, vanobhilivha matablets, kune vamwe vanobhilivha n'anga, mishonga yemusango, asi kune wakatendekawo ukaendawo kuna Madzibaba Petros, kutendeka kwako kunonobarawo zvibereko. Ndinongoti awanda iwawo. Tinotenda zvikuru kwazvo. Hama wadiwa, muri kuonawo zviri kuitika panapa kuti tina nagogo vari panapa havangabve kubhindura kuuya muHarare kuti vazopupura manyepo. Mabasa ari kubatwa naMadzibaba Petros mamwe acho maaona, emukadzi akabereka zai mushure mekunge apedza nguva achizviti akazvitakura, asi nekuda kuti akanga ashenherwa. Mazviona zvizhinji zvataurwa, hakuna dambudziko rinonzi rinotadzika kana muchinge maenda kuJohani Masowe echishanu New Canaan kubhindura paTrojan. Regai titi Madzibaba Petros vakuonekei uye muchitora phone number dzavo kuitira kuti mugopota muchivafonera, muvaone patience kuti kana vachinge vasina kudayira nenguva iyoyo, aiwa mungoramba muchiedzawo nekusiyawo message kuti nerimwe remazuva kana Mwari wako achida unogona kubatsirikana. Uyezve zvimwe zvinhu usati waenda kwavari tanga wanamata. Madzibaba, onekai vateereri. Aiwa, tinotenda vanhu vaMwari. Ichokwadi chandichaita pari zvinezvi kusiya phone number dzangu, namba ndo dzandisingachinje. Munhu akafona ndakaona missed call, chandinoda kutanga kutaura, ndinodzosera, ndinopindura. Handina munhu wandisingapinduri, ndinopindura kana ndichinge ndaona missed call yemunhu. Ndotozofona, ndotogara ndine airtime kuitira vanhu vaya vanenge vafona. Kazhinji ndinenge ndichikurudzira kuti vamwe vafone neWhatsApp call, kuita kuti WhatsApp call inondiitira cheaper. Ndizvozvo. Saka ndanga ndichida kuti ndisiye phone number dzangu ichikonzero nguva dzedu dzinenge dzatidyawo zvishoma. Tine mabasa akati wandei. Namba dzangu dzefoni dzinoti 0774 75 53 71 774 75 53 71. Namba idzo dzandichinje, nyangwe wakatondibvunza ndakarara ndinodziziva.
tinotenda zvikuru kwazvo. Nhamba dzenhare ndidzo dziri kubuda paskrini dziri pachipfuwa chamadzibaba Petros idzo. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo kuti vauya vega vachizozvipupurira mabasa avari kuita, uyewo zvekare vauya nanagogo vatinavo kuti vazozvipupurirawo mabasa ari kuitwa naMwari. Chandingangokusiyai muchizivawo takanangana nezveSlyMedia ndezvekuti musi wechina tichange tiina madzibaba panapa paprogramu iyo inonzi yo on the set, patinodaidza macelebrate. Iwo kana uri celebrate unotozviziva kuti uri celebrate, uri muimbi, uri artist, unoita zvemadhirama here, uri DJ weparedhiyo, unonyora manewspaper, unomukurumbira wauinawo, ti-inbox uchitaura kuti wakasununguka kuti unge uye kunoku uchizokurukura nesu. Svondo rakapera kana muchinge makadarikirwa tete Tilda vakanga vari pano vachikurukurawo nezveupenyu hwavo. Zvimwe chete zvinogona kuitwa kwamuri nemusi wechina nenguva dza9 o'clock muchazenge muchinzwawo madzibaba vachikurukura nhoroondo yeupenyu hwavo kana kuti testimony yeupenyu hwavo. Chasara zvinezvi ndechekuti regai ndionekere tarumbidzwa Dhenya ari pamakamera, otiwo zvekare Evans anove ndiye technical director wedu masikati ano pamwechete na Perfect Hlongwane ari kutibatira muchina wesound anove ndiye executive producer wedu. Tinotenda zvikuru kwazvo. Pane zvinezvi ndinoti chisarai. With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Orana solar. Patinongopinda chinhu chekutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zvikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu nejikiniki. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on SlyMedia TV every Wednesday from 6 p.m.